kwamunongohwa kuya kumkurumbira. Ini parizvino ndine vana 4 nomudzimai wangu. First born inonzi Ishbosheth Mauchi, second born inonzi Mephibosheth Mauchi, third born unonzi Ibosheth Mauchi, fourth born unonzi Mercy Rocket Bosheth Mauchi. Ndio vana vangu vari 4, mukomana 1, vasikana 3 murudo. Sei makafunga kuti muvape mazita echirungu? Mazita awa ndakaona kuti security wise munozwa kuti isu takakurira mudzimba dzokurarama nyaya dzeuroyi. Saka ndipo ndakaverenga 2 Samuel 2 na 2 Samuel 4 ndakaona kuti David unogadzwa mambo hwaJudha naIshbosheth mambo hwaIsraeri. Saka ndakaona kuti bodo varoi kana huri usiku kuishavi nerakasutsa izvo kutumidza vana John na Joseph agara achiriziva masikati. Saka kuti varona vasaroiwa hazimbonetsi security wise unongotora mazita emubhaibheri vana Ishbosheth ike zvino vanhu vose vomunomurani vanotokonwa kumadana kukuzoti une asutswa usiku hambo vadani. Saka vana vangu ndosaka vasingaroiki.